Saka nhai tete, imimi mati baba vangu vapenyu? Hongu. Asi vakabva kuno kaakare? Ndizvozvo chaizvo. Zvino mungazivawo kuti vari kupi? Muzukuru, nyaya yababa vako ihuru uye inondibaya mwoyo wangu. Pari zvino rega tigamuchire iwe wauya kumusha. Tete, zvandiri kutofunga izvezvi kuti vakabva vachienda kubasa here kana kuti vakatobva havo neimwe mhuri. Mudikani, usanetseke. Ndichanyatsogara pasi newe zvakanaka tiri vaviri ndonyatsokutsanangurira. Uyezve vatete vakuru vachokupara vachazadzisa zvizere. Asi ndinoda kuti uzive kuti Mwari vakanaka. Uye baba vawatsvaga zvakadai uchavaona nameso ako aya. Ini mwoyo wangu wazaruka kubva pandangokuona. Kureva kuti hanzvadzi yangu iri munzira. Ndizvo hazvo. Asi kana itete, hazvikutadzisei kuti mundiudze kuti vanga vari munhu akaita sei? Baba vako vaiva munyoro. Rino rume rakasvika. Baba vako vaiva netsitsi dzakanyanya uye vaine rudo nevana vamai vavo. Oh. Ndichanyatsokutsanangurira zvakawanda mangwana. Handiti? Asi chikuru chandinoda kuti uzive ndechekuti Phineas aigarondiudza nezvemhandara yaakasiya kwakadungure yakazvitakura. Naiyewo mwoyo wake waimurwadza zvikuru nenyaya iyi, asi masimba aive mashoma. Ndinodaira kuti mwoyo wake uchazorora paachakuona, Tsitsi. Makuimbeiko tete? Munonetsa poto zvainenge ichatoboka ndozvamagarita promoto vaenzi vanotosvika seta pakure zvoti one uku ndimisadza rakutodonha iregai tipakure. Zvauriwa amai Maka, indisirini ndinamashoma seyaunopa vana. Ai mamusvodi makaita sei kwe? Aiwa kana amai Maka, isa iyo, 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 isa iyo, isa iyo, iyo. Uchinyara umu. Iripi yangu iri peri? Yakapera. Kandotarisa panze. Tisvikewo vana vaMwari, tisvikewo. Tisvikewo, tisvikewo vana vaMwari. Makasimba here baba? Makasimba here amai Ko Maka? makadiwa garai zvenyu nepapa. Ah, tinotenda. Ah, ah. Tukwazeka mfundisi. Ah, makasimba here baba? Makadii Shoko ramwari. Makadiko mufundisi? Makasimba here mai Makaro? Ah, shoko baba tiri kurishumira mativi ose enyika riri Aiwa, kunzwika. zvinotendwa. Mwari ari kuita basa. Aiwa, Chokwadi. tinotenda. Handiti ka. Manje mufundisi masvika takuda kutobuda. Nhai mai Makaro. Zvino ranga ratopakurwa kasadza iri. Handina kana muriwo. Ah, nhai mai Makaro. Zvichida kuti manga muchatemura here sadza iri? Tatuma pwere kumagadheni kudhara kunotsvaga muriwo. Manje pwere munongodziziva dzinofamba dzichitamba munzira. Shuwa. Mai vanonetsa Makaro. vafundisi vanoshupa vana vedare. Ko uyu mutetenero wakauya chidoti paitiseve tidye totoziya kane nzara nekushumira shoko ramwari inga muchidadira chikafu imi. Ah, hai, ichi ndo chikafu chedu manje ichi baba Makaro, kubva tichiri zvana zviduku tisati tichifudza mombe. Handiti? Ha, sa gogo vangu ava waiona ndo muriwo wataitodyisa mazuva ose. Ha, inini hangu unondinakira. Handiti? Eh, Aiwa, samufundisi kudai muchishumira, iwa zvinofamba. Pamusoro iyi. Aiwa, idyai. Sadza redu iri ratoita kuti tisafe nenzara. Chokwadi. Apa matotiraramisa baba wese pachikaka uko apa ikoko chishumira zvino zhara yange yatirova. Gam, wakanzwa here zvakataurwa naGodhi kuGTA kwakarasa? Aiwa, hanzi? Ah, iwe, kwakaitika hondo. Ati Judhoko Maposa ane mimba. Mimba chaiyo yani? Hamenoka, handiti aidanana Panga naRobhi vese kamwe chete? Ah, ngaitoita zvaiya Panga, nekuti kwana Robhi kuya anotambirwa nani? Mai vaya vanodya magaka mambishi vaya. Kwani, inga mari yawawo akamitiswa akasiwa wani. Vakagodi kuridya gaka racho. Vanenge vasati vanatsoitirwa mawani. Aha, ndosaka hangu ndisingade zvekurorwa nevakomana kuno kumusha ini. Asi vekupi? Kuharareka, kutaundi kusina ana amwene. Saka iwe unoti Harare ndokusina namwene? Ehezvo, isu tichigara tega, ivo vachigara vari vega. Hehede. Kasi wakatomuwana kani mukomana wacho Harare? Ah, nhaivi, asi hausi kuzondiroororwa naFred? Freddy? Freddy upi wacho? Freddy Jengera? Eh, asi usazoudza vanhu, mai havadi kuti zvizivikanwe. Saka iye Freddy akatota anokuda zvekutokuroora? Mainini, kungotete muri mwana mudiki, asi mirai muone kana auya, muchaona zvenyu. Oh. Eh, rega tichiita tiende kumba isu, kwakutodoka uko. Ah, sure, tosvika tikarohwa namai. Unoona kureba kwakaita bvudzi rako kairi muzukuru, ndozvo zvakaita rangu ndichiri mhandara so. Shuwa here naititi? Ah, zveshuwa kanhai muzukuru. Nhai vakoma vacho kupara, muchayeuka here nyaya yamukoma Finiasi iya yegore riya yekwakadungure? Ndingakoshiwe nyaya yakadaro, asi kungoti pekutangira pacho ndopinda shaya. Vakoma, ingowanai pekutangira, ini ndinongoyeuka zvidimbu. Mwana anoda kuziva kwaakabva. Finiasi akaenda kwasemwa achindoshawa mugore renzara, sezvo anga ari mukomana ainge ati kwako aikoko, ndobva asangana nemhandara yekwakadungure Chipo. Vawiri ndokubva vawirirana pasina munhu aizviziva. Chipo ndokubva apererawo pana Phineas iye akabva apererawo paari. Uri kuzvinzwa katsitsi muzukuru. Zvino mhandara iya yakazoti yawanikwa muviri aiwe mwana wamambo masemwa imomo ndopakatangira nyaya yese ipapo. Zvainzi vana vemadzimambo havafaniri kuroodzwa nevamwe vanhu nje vaitoroodzwawo nevana vemamwe madzimambo. Finiyasi akataura nemadzitete achipo ndokubva vazopiwa zano nevamwe vemumusha imomo kuti atise atize asati azikanwa kuti ndiye akamitisa mwana wamambo nekuti dai akazikanwa aitakwa nemavhu kusvika afa. Oh. Eh. Handiti wazvinzwaka ivowo baba wako ka vanga vasinawo masimba ekuti vangamire newe panguva iyoyo. Saka ivo vakadii kutiza vese naamai vangu vacho? Zvenge zvakaoma muzukuru nekuti zvonzi kutiza nemwana wamambo ka waiuma watsvaga kusvika wawawana waizouraya baba wako hama dzavo dzese kana nesu tingadai tisiku takatofa. Asi honaka Tsitsi muzukuru, amai vako vakakurera zvakanaka nhasi uno vakuratidza nzira yekuya kuno kumusha kuzotsvaga baba wako. Alright. Saka ivo baba vangu vacho vari kupi? Ndinoyeuka Phineas achibva pano achiti ari kuenda kundoshawa muguta asi ini handazombobvira ndaonana naye nemeso angu aya kusvika nanhasi. Usanetseke zvako muzukuru, hazvigoni kuti iwe wauya pano pamusha iye agorega kusundwa naMwari kuti adzoke, baba vako vari munzira. Eh, vakomana, nyaya yandakudaidzirai pano iduku duku. Inyaya yengozi yokwaJengera iyi. Zvino nyaya yengozi ndiyo yamungati duku duku nhai vakoma? Iwe Zanda, haikona kungopota uchiganhirira kuenderera vakoma pamberi mani. Wakaita sei kwenu? Taura henyu Nyamuziro. Ndati tipangane mazano sevarume vana amai vangu mm. Nokuti hatidi kuzodzungaira zvemangwana. Nyaya iri pano ndeyekuripwa kwengozi yekwaJengera yanetsa mumhuri medu iyi. Hongu, ndizvozvo chaizvo vakoma. Zvino manga mafungeiko? Handiti tese tiri kuziva kuti urongwa hwengozi iyi hunofanika kuitwa nekukasika? Hmm. Handiti tose takanzwa maripirwo ari kudikanwa? Hongu. Zvino pane urongwa hutsvaka. Urongwa hupi? Handiti muri kuziva kuti pakanzi panodiwa mwanasikana mukuru wemumhuri medu? Ehe, ndizvozvo chaizvo. Zvino Gamu haachaziye ka mwana mukuru wemumhuri medu. Tsitsi ndiye ava mukuru. Vakoma, muri kuona pfungwa yenyu ichishanda imi? Pfungwa yei? Zvinoda pfungwa izvi? Handiti tiri kungotedzera matare? Vakoma, uyo mwana mudukusa uyu musapote muchimuteedzera uyu haana kana chimwe chete chaanoziva nezvematare. Zvangu mwana muduku zvangu. Zvamukutaura. Saka iwe unoda kupikisa matare? Unoda kupikisa matare here? Makuwa mangani atacherera pano pamusha nekuda kwengozi iyoyi imwe chete yatakagarira pano tichitaura. Sandibuzvo zvandare vakoma. Ini ndangotovi. Zvino unorevei? Nhaimi wakoma, mungateedzere uyu here uyu? Haana kana chimwe chete chaanoziva nezvengozi. Inyaya dzemumusha uri kuda kugadzirwa. Kana matare akati Tsitsi ndiye ngaaripe matare, Tsitsi ngaaripe. Ndizvozvo chaizvo. Ah. Zvino iwe Zanda, woita somunhurume, uri kuzvinzwa? Ini ndichanopira nyaya iyi kuna ana vatete mm. ndega. Mm. Toona kuti tozvifambisa sei. Iwe wovhara muromo wako iwewe. Bambo wangu mazenda mutsvuku anenge pondoshani. Panotaura vamwe varume iko kanoita kunge mukadzi. Haana zvaanoziva mwana mudiki uyu. Zvakaoma. Mm. Aiwa musha ngaugadzirwe. Haana kuona zvatakaona. Peter. Zviri sei? Ungasimbe. Ko sutu Ko ndeipo chaicho chiri chiko chikumboitika? Ah, Peter. Eh. Ndamufundisi Peter. Ah. Eh? Watomufundisi soyo. Ah, iwe Peter. Eh. Unonyatsozviziva kuti vanhu vedunhu rino vanotoda nyasha. Saka Mwari akatituma muno. Ah, aiwa kana zvakadaro ka. Kuita zvakanaka shoko ngariparidze. Peter, mm. kwete kungoparidzwa chete. Mm. Vanhu ngavatendeutswe. Mm. Kwese kwanyazema uko vakunamata. Mm. Kwasara muno. Ah, muno mune nharo ka. Ah, Peter, mune nharo amuka. But kuna Jehovha hakuna chinoramba. Aiwa, ai amen iyoyi. Amen. Mm. Mm. Naiwe Peter. Mm. Ko iwe wakatendeuka here? Chinzwa ka Peter. Handiti hausati waroora? Zvino ndiyo nguva yekunamata. Kune mweya yemarudzi ah, isingade. Ndakatendeuka kare. Peter, kokuwana. Ah, muri kumbonanga kupi kwemi? Ah, ndiri kungopinda muhama dzangu ndichiwadzana nadzo shoko raMwari. Iwe wakanangepi? Kwachokupara. Ah, saka handei Peter. Ndo basa ratinaro kai. Tinenge tichingodzinga mashavi zvidhoma kuti vanhu vatendeuke vauye muumambo hwaMwari. Ah, zvemuno hamungazvigone munorohwa mbama garai masiyana nazvo. Ah, Peter, Peter. Mfundisi chenje. Ah, Peter, Peter. Kana baba zvipo. Hamuoni kuti nyaya iyi haiite iyi. Kana ivo baba mukuru vaona zvichiita izvozvo. Ah, zvichikona nei nhai maizvo? Ko handii ndozvakarehwa nedare racho? Saka ivo matare achona akati torei mwana achangopinda mumusha asati atombodhumanisana meso nenyakutumbura ndomoda kuripisa ngozi. Aikazve. Ko ndini ndakazvirewa here? Asi ka maivepo pazvaitaurwa? Eh, ndaivepo. Ah, ko handii ndozviri kuda kuitwa kuti musha uno uchenurwe? Ndaigopokana nazvo sei manje? Imi hamuone kuti mwana uyu achangopinda mumusha motoda kumugadza matare akakura kudai so? Ah, ndezvematare izvi. Hapana chatingaita apa ndozvakatorewa. Saka vana tete vari kutotenderana nazvo izvozvo? Ah, ana tete vachaziviswa zvavana mukoma. Asi apa chokwadi hapana kana chavanotaura apa. Inyaya dzemhuri idzi. Hongu hazvo asi ah, asi iwe uri kufara kugara kwatiri kuita tisina mwana kudai. Ndozvadii izvozvozvo? Ah, iwe hauzivi here kuti ingozi imwe chete iyoyi yakati iri kutishaisa mwana kubva zvayatitorera zviko zviye nanhasi. Kana akaita ngozi zvine basa rei? Zvine basa ka saka tiri kuti musha uchenorwe. Ah, kana mama shaya zvokuronga madi mangu endesa kana gamiei. Ndo pamunonetsera vakadzi ipapo saka musingaudzwe zvinhu panoronga varume. Ndiri kuzviziva uri kufara nazvo kugara tisina mwana iwe. Ah, nhai wakomana. Munondiudzei nhai maiguru? Zvakaoma. Zvaari mashura chaiwo. Ah, tete ka hanzvadzi dzenyu dzakaoma mwoyo mufunge. Zvino iye mwana achangosvika muno mumusha kana baba vake chaivo haasati avaona. Ndozvandakatodarowo. Asi ivo vari kuti hanzi kumatare kwavo kwakanzi musikana mukuru wekutanga. Kwete. Kunyange zvakadaro mwana haangangoti kusvika pano pamusha nekutokandwa mumatare akakura kudaro. Vateteka imi motomira nemwana uyu nekuti maonero angu ka vakatoronga kare vakapedza. Ah. Vakapedza. Saka muri kundiudza kuti vakomana ava vakatowirirana? Maonero angu ndinofunga kudaro. Asi imi muchavanzwa mega. Munogona bamnini Zandavo vanga variko munogona kuvadinza muvabvunze. Handiti. Iwe Zanda. Zanda. Svika kuno. Vakaoma vatete. Imi makasatosimba nemwana uyu koyo. Amen. Asi ngavasadaro mufunge. Amen. Vakomana vakaoma mwoyo ava. Hazviiti izvi. Mungazi. Eh, tarara. Ko nhaiwe? Baba Gamu vakakudanirei zuro kumba kwavo? Ah, sisika. Zvakaoma. Zvakutodai varidzi vanokutaurirei vega. Ini nharo vataura. Bamnini musatya kutaura. Vatete ndatovaudza zvese kare ndakanzwa nababa Zviko. Saka makutoziva ka urongwa hweko? Eheka. Ndozvandiri kutobatikana nazvo izvozvi. Saka iwe wakati wokudii? Ini ndakangovaudza kuti hamuoni here kuti pakaoma kuti mwana asati amboona kana baba vake mm. apa matare hasati atombonyimwa akakaya handiti rongwa ndiyo chirimo chino hmm. ende vakomana ava soka ko handiti gamu akanga abvuma hake kuendako dai zvenyimi saka mamafungei mm. rega ndigozombotaura navo vese ndimboedzawo kuvaonesa mm. Unenge magona ipapo. Idzi zvazvamboendepi? Abuda naPeter uko, enda kumagrosa unotsvaga chingwa. Vateteka ini rege ndinotsvaira. Waita hako muroora. Motomira nemwana. Aiwa apa wagona apa. Wandionesa iwe. Kamwe mwanangu. Ndine nyaya newe yakanaka nasoni. Oh, inyaya yeiko amai? Rumba aripi? Ndaswera mwanangu, uri kubvepiko? Ana sekuru. Ndandanoona sisisi zvinanzi vabuda. Ko vatete variko? Eh. Amai, ko nyaya iyi? Rumbi, chimbotorawo pachitotswa panze apa. Ewe. Kamu mwanangu, ndati ndikuudze kufara kwandiri kuita naSoma. Eh, taurai amai. Hauchaenda kwaJengera. Handichaenda kwaJengera. Ah, hachaenda kwaJengera. Ko zvoita sei? Nhai amai, unotoziva nezvekwajengera? Ha iwe. Amai, munorevei kana muchiita ndichaenda kwaJengera? Mwanangu, handiti unoziva waiendako nenhau kugadzirisa musha bedzi? Zvino musha wacho wagadzirwa here nhai amai? Kweteka. Asi handiti wakanzwa kuti kunodiwa musikana kumukuru womumusha? Ah, nhai amai, ko vanhu vekwajengera ndiyo mariro acho anoita iyeyo? Vanotosarudza vachidaro kuti zviite sei? Rumbi, chimbonyarara mhani iwe. Saka ka Tsitsi mwana wabamukuru wako Phineas ndiye musikana mukuru kwamuri mese. Amai, handiti ndini ndakasarudzwa kuti ndiroorwe naFred ndonogara kuHarare. Asi kamatara achatokubvumidza. Tsitsi mwana wabamukuru wako ndiye wotoenda. Nhai sisi vangatora mukomana wagamu sei? Eh, iwe mukomana upi? Freddy kamai. Ah. Handiti tidororwa naFreddy. Handiti waendako nezvenyaya yengozi here iwe? Ngozi? Eh, sisi vako vari kunoripiswa ngozi kwachindira. Ina handina basa nazvo ini. Fred wacho ndongomuda nyange zvakadaro. Saka ungatochemera kuita mukadzi wengozi chokwadi? Ah, hazviite. Kuita mukadzi wengozi. Kana Fred wacho asingamudi. Kusandida kusandida chii chacho? Zvino ndourongwa hatoripo. Ini samai vako ndatofara mwanangu kuti hauchaendiko. Amai, makuda sisi tsitsi nokuti vakabva kuHarare. Makuda sisi tsitsi nokuti vanogara kutown. Amai, makundidarira. Aiwa. Kune. Ano ano. Tisvikewo pano. Ah, gamu. Wanaka. Ah. Kuchibgepeiko nhai bamnini? Maswera sei sisi? Maswera hangu gamu maswera. Ndakamboona kuno kanzetiza mumba kwenyu. Bamnini hamunyare. Murati vakoma wanga wafunga kuti ndine musikanzwa. Wokunyepa. Kuri sei kumba? Ah, kuri nani hako. Ndangoti ndimboona wangu vakoma wangu ndatisati tanyatsoonanawo ka. Ah, bva wakura zvako mwana wangu. Yari mukusiya muchikurukura handiti? Sisi, kana musina kuneta ndimbokuratidzai nzvimbo. Handei hako gamu. Ah, musazoenda kure mugokurumidza kudzoka muchakachena handiti? Ewe. Ha? Hande sisisi. Tiri kwetu. Munodya here kuti kumusisisi? Oi kani, testai. Ah, hande. Sisisi hande. Asi vakoma imi mune zvivindi. Inga zvina kana kutombokufitei. Mutoita sei munotya? Hakuna nzira kwatiri kuenda. Vakoma, handina zvandingambokuita ini. Handei tiende. Handi muri kuona masango ase dzese inzira. Handei. Ndidzo nzira dzekuno uku. Zvakusina vanhu nhaiwe gama. Haiwa kana imi unoona vanhu mumasango here? Vanenge vachifambira kupi? Tisu vanhu. Tisu vanhu vacho. Ah, kugara mumusha mevanhu kwemasvondo maviri. Ah. Ah. Ndandaimbozvikwanisa ini. Ah, kune shamwari yangu gamu. Oh. Zvisingambonyanyotyisa zvazvo. Mukoma Peter. Oh. Peter ishamwari yeshamwari yangu. Saka yeah, ndizvozvo. Ah, zviri nani. Saka muri kufara here kunoku? Ndizvozvo hazvo. Oh. Asi nhaiwe Gamu. Baba vangu unonyatsovaziva chaizvo chaizvo. Ah, inda ndichiri mudiki diki pavakabva kuno. Asi zvinonzi vakatetereka nesango. Kutetereka? Asi vatete havana kukudza nyaya yacho? Havana zvavakandiudza. Zvinoitika ka mumusha muno kasisisi. Musha muno hamugariki. Mumusha muno munoti ukati fambe fambe unenge uchingoona makuva. Timaona makuva munoti zvidhoma, moti zvipoko, moti munhu anogona kungofuma akafa. Zvidhoma munozviziva here? Ini ndoda kutobva mumusha muno senge zvakaita baba mukuru Phineas nekuti i makwese uku kuchuru kwese uku kwakangoti katakata. Hamuna kuendeswa kuchuru here? Ah, kuvatete vakazviitirei? Mumusha muno hamugarike sesitsitsi. Kwakazara makuva kwese uku kuchuru uku. Handika. Ndatidzokere hedu kumba handiti tapedza kuona. Ah, musha muno hamugariki vakoma. Gamu handi. Hatikudzokera nekwatabva nako. Oh. Ah, vakoma handi. Fambisai sisi muno makuva. Ah, zvakaoma sisitidzi zvemumusha munomu. Ndezvechokwadi here kana? Ah, sisitidzi. Kana muchida tidzokere. Ah, musha muno hamugarike sisitidzi zvandanichakutaurira. Vamwe vari muno vanogara sei? Ah, ndosaka kabamukuru Phineas vakatiza. Mota yaigarira yachigarira izvozvo. Ndandoda kutotevera kana amaenda kupi. Ah, ndanambofamba famba hangu naakoma vangu ava ndichivarakidza nzvimbo. Oh. Ngotokura gama. Ah, saka sisitidzi handichagaraka. Tozoonana mangwana. Alright, Gama. Right. Ah, sisitidzi. Vakoma, musataurire vatete zvandakuudzai. Vanokuudzai vega kana vava nenguva. Indangoti ndikuchenjedzei. Alright, Gama. Maswera sei sisi? Maswera hangu mainini. Matodzoka? Tadzoka. Ko tete vari kupi? Akuda hameno kwavaenda kumhiri uku. Pane zvaunga uchida? Aiwa. Rega ndine Peter panze apa. Oh. Chii? Peter. Ndada kudzokera kumba kwedu. Zvaita sei futi? Hapana, ndoda kungodzokera kumba kwedu mangwana. Asi kuti asi wangozvifungira panapa ka? What's wrong? You look terrified. Chii? I wanna go home, Peter. Handiti baba vangu havapo panapa. E havapo. Like but kuti wanga wangozvifungira panapa katsitsi. Inini hangu anyway ndandangouya kuzokudza kuti ndakumbodzokera kwachikaka ndozodzoka next week and then kana uchiripo ndokutora. Tiri kudzokera tese mangwana.